Kuchingamidzai zvakare vana vaMwari, tiri paBeatitude number 2 yatiri kuwana mubhuku razvakazarugwa. Nhasi tiri pana zvakazarugwa 14 pavhesi ya13. Ndichaverenga. Ipapo ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiti, nyora uti,
vakafa vanofira muna Ishe vakaropafadzwa kubva zvino. Hongu, ndizvo zvinotaura Mweya, kuti vazorore pakubata kwavo kukuru, nokuti mabasa avo anovatevera. Beatitude yechipiri mubhuku razvakazarugwa inouya musure menyaya yakaitika muchapter 13. Chapter 13 mune zvikara zviviri zvatinoona. Chikara chekutanga chakanga chine nyanga dzakaita sewai, but chikara ichocho chakataridza kuti chakapiwa simba nechikara chakabuda mumvura, icho chakanga chiri chikara chepavhu. Munorangarira imi kuti zvikara zviviri zvinoburitsa pachena kuti pamazuva ekupedzisira pachazove nekubatana kwestate nekereke, kuti vanhu vaparadze vatsvene vanenge vachichengeta murayiro waMwari nekubata kupupura kwaJesu. Saka chikara ichi chinozivikanwa nekuparadza vanhu vanochengeta murayiro 10 kusanganisira murayiro 9 wokuchengetiwa kwezuva rechinomwe sesabata raMwari. Saka pana pakunyorwa Johani achitaura anoti, vanhu vakaropafadzwa ndevapiko? Ndevapi vanhu vari happy? Ndevapi vanhu vari makariosi? Vanhu vane mufaro ndevapi? Vamwe vese vangafara, but mufaro mukuru unowanikwa neavo vanenge vafira muruoko rwaMwari. Haleluya! Zvoreva kuti kufa hakusi kurova. Kufa kana uchinge wafa unofanirwa kuziva kwakufira. Usaramba kufa, usaronga kusafa, nokuti kufa kunouya, but ronga kwekufira. Unogona kuronga kwekufira. Vese vanofira muna Jesu, Bhaibheri soko raMwari rati, vakaropafadzwa. Kubva rini? Kubva zvino. Varere kuti henceforth rikuburitsa pachena nengari yekuti chikara chichauraya vatsvene vaMwari. Vanhu vangafunga kuti vaurawa ava zvarova, asi kubva zvino zvinotaridza kuti kufa kwevatsvene kunofadza. Haleluya! Mwari anofara kana vatsvene vachifa, kwete kuti anofarira kufa kwavo, but anofarira kuti vavata vakatsamira muruoko runomutsa. Saka vakaropafadzwa, vane mufaro. Zve kuti vari kufara vakafa, but mufaro uri mberi, vakaropafadzwa vanofa vachifira muna Mwari. Kwanzi chikonzero chapiwa nokuti vanozorora pakubata kwavo. Hei, zvoreva kuti panyika vanhu vanozorora vanhu vanoshanda. Anomuziva kezvozvo. Hakuna munhu anofanirwa kuzorora asina kushanda. Saka kana tikatarisa context, munda wenyaya dzatiri kufamba nadzo pano, kusanganisira pataiwe panapa, zvinoburitsa pachena kuti vanhu ava vanhu vanenge vashanda. Kwete kushanda kuinda kunosakura mumunda, uko kushanda hongu, but nyaya yekushanda iri kutaurwa pano inyaya yekutaura pamusoro pekudzoka kwaJesu Kristu. Nyaya yeivhangeri yeushe inofanirwa kuparidzirwa marudzi ese. Vanhu vari kunzi vakashanda ava, vanhu vakataura pamusoro peivhangeri yakanga yengirozi yakanga ichibhururuka pakati pedenga. Ine ivhangeri isingaperi. Saka vanhu ava vakashanda shoko rengirozi nato rekuti budai mariri vanhu vangu, murege kuwadzana pahasha dzaMwari nekuwadzana pakuita zvakaipa. Murege kuzoma mukombe wehasha dzaMwari usina kuvhenganiswa. Saka vanhu vakashanda pakuparidziwa kweshoko rengirozi nhatu. Shoko rengirozi nhatu torowana pavhesi 6 anomurangaririka same chapter. But vanhu vakashanda apo vakanga vachidzinganiswa nechikara, vachibva mukati medzimba vachienda makomo. Vakashanda pakushandira Mweya. Umwe munhu anoimba anoti, shandira Mweya, shandira mushandire, shandira Mweya waBaba. Kushandira Mweya waBaba hakusi kutamba uruyo urwu pachete. Kushandira Mweya kuparidza ivhangeri yeushe kuti Jesu ari kuuya nekukasika, kuparidza kuti vanhu vachengete murayiro waMwari. Ndovari kunzi mabasa avo anovatevera. Amen. Saka mabasa avo anotevera ine nyaya mbiri. Chekutanga, zviri kurehwa kuti hakuna basa rawakaita richaraswa. Hei, mabasa ese atiri kuita andotitevera. Patakasira badza tishakura ndo panene ndima kana tamuka. Zvoreva kuti vese vari kufa vachifira mumaoko aMwari. Mainzwa here vanhu vaMwari? Mabasa avakaita anovatevera. Pane vanhu vari kuita mabasa akanaka, vangava pamusha kana kuti pakereke. Makambozviona here kuti pane mumwe munhu asingatendwi even panhamo?
aita mabasa akanaka. Panotendwa vese vakatumira mari nekokeshi, vakatumira mari nemukuru, but mukwasha anga agere mumusha haana anotenda. Mabasa ese atiri kuita Mwari harasi basa retsitsi raunenge waita, nokuti mabasa edu anotitevera. Ndo point yekutanga. But varire kuti mabasa avo anovatevera, inoburitsa zvakare kuti kushanda hakusi kuzopera pano panyika. Chichazoshanda futi tamukati medenga idzva nenyika itsva. Anotaura Ellen White kuBook Education kuti pari kutsvaka varume vanotaura chokwadi, varume vachashanda mabasa pano vozoshanda munyika inouya. Ipo panotaurwa pamusoro pezvinhu zvitatu zvinonzi education, kuti education ruoko rwako, your hand, mabasa unobata. Education musoro wako, zvaunoona nemusoro, but education ihati yako, kwete nopamba ropa, but moyo kugamuchira chokwadi kuti uve mushandi pano panyika nemunyika inouya. Saka kusevenza hakusi kuzomira pano. Saka ndati hakusi kushanda kwokuchera mugodhi nekukorokoza uko. Hatizorori pakukorokoza kuri kutaurwa panapa, tiri kuzorora pamushando wekutaura ivhangeri yeushe. Sei chinzi ibasa? Ibasa nekuti pane vasingaride. Chinonzi ibasa chinhu chiri kupesana newe, chiri kuita kuti ukupureziya. Saka kuparidzwa kweshoko raMwari ibasa, nekuti pane vanoti ngarirege kuparidzwa, saka pane vacharifira. Saka richiti vakaropafadzwa vachafa vachifira muna Mwari, mabasa avo anovatevera. Mabasa avo ndape zvavakaita Mwari uchazvirangarira, haarashi mabasa etsitsi. Number 2, hatishandi pano chete, tichashanda tamukati medenga idzva. But this time hatishandi chikupuraziya, but kwanzi tichashanda tichirumbidza Mwari. Hera hera, Mwari munohera, holy holy Lord God Almighty, tichiteverera gwayana kwese kwarinoenda. Ndoda kunamatira mushandi uyu, munamati washandi ndanomatira mushanda kuti pastor, ini ndoda kuti mundinamatire ndishande basa raMwari. Kana ndichifa, unoziva kuti vanhu vedu, vamwe vanhu vari kufa pasina chavati vambunyasa kuita chaizvo. Nganditaurire imi vanhu vaMwari zvokuti tinochema hedu nokuti tashayikirwa newe sehama, but vanhu vanoti tashayikirwa neiko? Pane here chashayikwa pauri kunze kweupenyu chete? Unofanira kuti kana uchinge wafa, vanhu vagozoti vakomana aiti akabata chitanda achiimbisa, tobva tamuona ugo ndogwayegoyo gwake. Kushanda mabasa, shanda zvokuti vanhu vanokuziva. Vebhora iye zvino vanozikamwa kuti vakomana vebhora ningi inonzi legend, vamatonzi ma-living legends, nokuti aizikamwa akachekerera neku7, uyange timu yakadliwa inodzora. Saka mukristu anofanira kuzikamwa nekushanda. Paunenge wapiwa naMwari kuti ushande nepo, usaramba basa raMwari. Ukanzi uri mudhikoni, mhorosa vanhu zvokuti vanhu vanoti kuchechi mamhorosegwa ataitwa hazvinei kuti uri mumaski. Greet people. Maziso ako ngaapenye kutaridza kuti anyemwerera. Meno handina, but meso anotaura kuti ini ndiri kukufarira. Let me talk to someone. Kana uchiita zvekuronga mabhenji muchechi, vanhu ngavazive kuti bhenji rarongwa nemunhu mukuru. Shanda. But kana washanda wosorora, uchinge wafa, wamanda ichirira, uchamuka kubva mumakuva, une hama yako here unofunga kuti pastor, ndodawo kuti neni ndigorangarirwa nemabasa akanaka. Nyange ndikafa, ndofa ndiri mukati meruoko rwaMwari. Usi munamato vanhu vanoda kurarama uyu. Munamato wevanhu vari kuti ini ndasaina, kana ichireva kuti ndofa, ndoda kufa ndasiyawo matsimba angu. Rega ndingotaura even nevafundisi shamwari dzangu, haikona kubuda mudunhu vanhu vangokukangamwa musi wawaoneka nerori. Siya matsimba ekuti vanhu vanoti panapa papana mufundisi ningi akambotsika nepano. Mabasa ako anokutevera. Uda munamato here unokosha wekuti ugadzirire even kufa. Une hama yako here iri kutya kufa, watya rufu runouya here, muudze Jesu iye ucha kubatsira iwe, muudze Jesu yega. Muimba noimba, watya here? Usatyaba, tsamira mumaoko aJesu. Una mateno vanhu vakada kuti pastor, indiri kutini, kana ndichifa it's okay, but handidi kufa sembwa, ndoda kufa ndakatsamira muruoko rwaJesu. Maybe rukuti mai vangu vari kurwara vari kuchipatara, ndoda kuti muvanamatire, kana vachifa vafe vakatsamira paruoko rwaJesu.
kana vakumuka womuka mukusaura tonoshanda kudenga. Reka taure nevanhu vasina kumboshanda pana umwe asina kumbowana even mukana wokushanda pano panyika. There is employment in heaven. Kana watadza kushanda pano mashandiro enyika ino patishanda basa raMwari ugozopinda basa kumusoro kudenga. But hakuna munhu acharekrutwa kudenga basa vanhu vari kupinda pano woenderera mberi kushanda. Baba wokudenga, toda kukutendai, tinotenda noda kweshoko renyu kuti vakaropafadzwa vanofa. Tachifungudza kuti vanhu vakaropafadzwa vanhu vachararama. Nyika ino iri kutidzidzisa kuti kana ukararama zvakanaka ndiwe wakableswa. Vati matizivisa imi kuti kubleswa hazviwanikwi mukurarama chete, kunyange anofa zvoreva kuti pane vamwe vanhu vatichaviga this year tichiti munhu uyu aenda kune kutaura kwevamwe, but imi muchiti munhu uyu avata akaropafadzwa, kwete mutumbi but iye pachake achiri kurarama. He is blessed. Toda kunamata panguva ino kuti Mwari takufamba nzendo chinda kumabasa edu, kunyange tikarohwa nemota pamarobhoti toda kuvata takatsamira muruoko rwenyu. Takuinda kunoona vanorwara takaudza kuti pana ari kurwara, kunyange tikawana vamupeta vamufukidza jira dzvuku, munamato uno ngauinde munzeve dzake arare muruoko runomutsa. Kana maakuuya Baba makudaidzira rushambwa panyika ruponeso kuna anotenda, toda kuwanikwa takamira nemi tichibuda makuva tiri muviri mitsva tigotaura pachena weguva kukunda kwako kuripi nerumborera gwerufu pasisina. When death shall die. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. God bless you. Unoneta moyo wako here, mudze Jesu, mudze Jesu, unosuwa neurombo here, mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa china umwe wakadaro, mudze Jesu eka, masodzi ari kudona here, mudze Jesu, mudze Jesu, munezvitema zvavigwa here, mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa hakuchina umwe wakadaro, mudze Jesu eka, muri kutya dambudzoro here, mudze Jesu, mudze Jesu, iye achakubatsira iwe, mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa hakuchina umwe wakadaro, mudze Jesu eka, wacharufu runouya here, mudze Jesu, mudze Jesu, unodisa umambo wa Jesu, mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa hakuchina umwe wakadaro, mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa hakuchina umwe wakadaro, mudze Jesu eka, mudze Jesu,
mazikanwa chena mumwe wakadaro namudze Jesu yega. Mabandouya kwamuri hakuna umwezve kuti mandisi yandega ondinoyendepi ndodahira iye zvino Jesu wandifira ropa rakera parara kuchenesa ini mwana wenyu ndomdawira ndinzwe simba renyu zvidiso zvangu zvazadzwa mune inonguva ndodahira iye zvino Jesu wandifira ropa rakera parara kuchenesa ini muvambiwe rudawiro ndotarisa imwi ndogashira chipo chenyu ndiponeswe nacho ndodahira iye zvino Jesu wandifira ropa rakera parara kuchenesa ini ndodahira iye zvino Jesu wandifira ropa rakera parara kuchenesa ini ropa rakera parara kuchenesa ini ropa rakera parara kuchenesa ini ropa rakera parara kuchenesa